Kennedy Chiroroma muchiti uri mbavha ukaba mushopu nekumba kwedu takafamba ukabatwa saka isu pari zvino tawe kuda kuti utibhadhare zvese zvaukaba zvacho zvinoita izvo 366 US kushopu nekumba nezvinoita izvo 360 solar nefoni nepower bank nefenzi nenyama yanga yakaomeswa nemari yemakosti yatakashandisa pakufamba kwatakaita inoita $18 tinoita ndokumangala kwamukaita here kwete ndokumangala kwamukaita here kwete ndizvo pamari yemakosti apo mufunga kakanganiswa 1800 pakasiwa mazero kumberi saka tsanangura inyaya yenyu tinzwe uiregi shainai nyamuchetundu gore rapera muna August kutakishop kwangu kukapazwa mapaziro akaitwa antu ekuti anga ari manheru murume wanga ari kutakishopu pane vana vekwaba mukuru waibva kumashops kuei saka wakasangana nemurume anonzi Kenneth Chiroroma vasangana naye kudaro akavabheneka maziso bva watanga kunetsana vana vangu vakadhakwa saka vanetsana kudaro murume wangu ndopa akavhara takishopu bva aenda kudzimura botso raida kuitika ipapo bva aperekedza vana kuenda kumba aperekedza vana kuenda kumba kwavo iye murume wanga haana kuzodzoka kutakishopu akabva uya kurara kumba arara kumba kusena adzoka kutakishopu ndopa wakasvikira kutakishopu kwapazwa kwatorwa zvinhu kudaro pakaita tikapedza 3 weeks tichimbofamba kuedza kugadzira papera 3 weeks ini ndikabva ndabuda kumba nevana bva taenda kwasisi wangu kurusango kumba bva kwasara kusina munhu murume wangu bva anorara kutakishopu mangwana yacho kuseni murume wanga akabva asangana nemudzimai waKenneth Chiroroma iyeyo vasangana naye kudaro bva vati ako muri kuenda kupi mavhara pabasa zvanzi ndiri kuenda kumba ndaane nzara zvanzi ko amai havako here zvikanzi havako wakashanya zvanzi atidzoke kutakishopu pane zvandinoda kutenga bva wadzoka kutakishopu bva watenga zvavari kuda kutenga avo bva waenda kumba bva wabika bva wadzoka warara kutakishopu mangwana kuseni wachienda kumba wakabva wasvikira kumba kwapazwa kwabiwa futi bva tagara kubva gore rapera iroro taingotsvaga asi kufungidzira tatine fungidziro yokuti ndiwo wakaita se vakatora murume wangu rimwe zuva tiri kuchechi munharaunda imomo akabva amwa doro bva atanga kushaudha achiti ndiri kuda zvinhu zvangu zvese zvawakaita se zvawakaba bva auya kuchechi kuye bva atotyorehwa shamhu achida kurohwa bva adzika pagomo paaibva aenda kumba saka tagara kudaro January musi wa7 January murume akabuda November vaenda kuharare kubasa bva ndasara ini nevana ndikati handikwanisi kuti vana varare kumba sezvo pakabiwa kumba kukasiyiwa chimupini chikasiyiwa chiri mumba ndikati pamwe vana vangu vanogona kuzoita sei kura iyo bva ndatakura vana ndairara nevana kutakishopu kumba kusara kusina munhu saka musi wa7 tichimuka iri 8 ndikabva kutakishopu makuseni bva ndasvikira kumba kwapazwa kwatorwa zvinhu kudaro pakapazwa kumba kwangu kune kepi ikasiyiwa mumba mangu inini inova kepi yepamba padhuze nepatakishopu pane mwana ari ipapo mukomana mudiki akapindirwa mwana iyeyo bva abiwa tochi nememory card nekepi saka pakapindirwa mumba kwangu pandikazoshedzawo vanhu bva ndavati pane kepi iri paya yasara kupi mumba mangu iyi
kepi hanzvadzi yacho bva atodaira akati kepi ndeyapo ndaiziva po atobiwawo shobva atora kepi iyi sati pakuronda tsoka yemunhu uya akanga famba pamba uya akatofamba netsoka chaidzi asina bhutsu tiri pakuronda ndopatikaenda kusvika pamba paamai avo andinawavo papazwa futi pabiwa ngawasipo papa nevana tsoka yebva yaita tsoka imwe chete saka shuwa tagara kudaro bva tabatana ninavo bva takufambira nyaya yedu pamwe chete varume bva vatichifamba imedze kutsvaga munhu anogona kugadzira tanzi fambai kudaro tikawana vamwe mai vomumandendera maraini kwedu kokudhuze nokwedu bvata ngawauye ndimbovaedzera saka amai vayo vakati andichauya ndichapinda ndichitora amai venyu wazondiperekedza ndiratidza kumba kwenyu shuwa wakauya wari kuuya wakabva wasangana nemwana waKenneth Chirorombo bva wamhoresana naye bva wauya kumba kwangu bva wagadzira zvawakagadzira bva waenda kumba kwavamwe wangu bva wagadzira vakudzoka bva wasangana futi nemwana uyu mwana uye ndewo paakati kuna amai vangu ini mama gogo ndozvamunoita here ndonzi ko ndaita sei zvanzi ende gogo hamudavo nandisingafungidziri kuti ndomwe wamunawo amai bva wabvunza kuti ndipesa pana handigari kuno ndikakutadzira chii kana kutadzira navabereki vako zvanzi mazvizivo bva waparadzana kudaro shuwa tiri pakufamba tikangoti pakaita 3-4 days dzimba idzodzo dzapaziyo vandaisa futi chihuri chimwe neroku imwe ndikarauta chopu pa 3-4 days idzodzo ndikadzoka kumba bva kwapapazwa futi bva kwabiwa futi ndobva tadzoka futi pagogo haye tiri tese ndikati gogo tauya zvanzi hazvisati zvaita here ndikati hapana chataona asi kuuya kwataita ndechokuti kumba kwangu kwatopazwa futi saka tadzoka kudaro mwana wavo gogo haye ndopaakazotanga ita kumwira bva ati ana mai inini mangwana handiri kubuditsiwa nyaya iripo ndeyokuti shuwa mukomana Bright akauya pandiri akati ndikaona amai wako achienda kudzimba dzana amai avo saka inini ndindikapinda shuwa tikaba kudzimba dzavapi dzana amai ivavo saka ndakukumbira kuti amai ako ngovape mushonga wofeki inini ndinovabhadhara mbudzi but yebva atita nyaya yenyu handisura kuti izoita sei izobuda saka nyaya yesu taiona sekudaro inini ndikabva ndaenda kuna sabhuku wangu tikaenda tese tikadaiso bva ndaudza sabhuku wangu kuti ndomanzwira taita sei adaita saka tirifungidzira kuti tishedze pavabereki vacho tigare navo pasi tiwati tibvunzireiwo mwana zvanzi hazvina kuipa avo bva taenda futi kuna sabhuku wavo bva watsanangura zvanzi hazvina kuipa asi mimi musaende pamba pavo chiudzai sabhuku wake baba wacho ndiye amudzi muuye musangane pasabhuku kamuriwo shuwa tikanoudza sabhuku wake sabhuku wacho bva wamwana vari patakishop imwe iri padhuze neyangu isusu tati ndatoriwo patakishop yangu ndine havo vaatsananguriwa paakatsananguriwa akabva atotanga kushaudha zvanzi nini handidi zvinotaura ine handidi simba remumwe munhu noshanda nesimba rangu handiende kwasabungana nawo ikoko kwasabhuku ikoko kubhoza kutondikuma umbavha yangu ava vachaiona kwaichaperera bva waramba shuwa kuenda pasabhuku paye waramba kudaro tikabva taita 3 days bvatasungwa netsamba yekwasabhuku kuti tiri kudiwa kudare tanzi tiri kudiwa kudare shuwa zuva rikasvika bva taenda kudare kuye tikasvikira sabhuku asipo achinzi akaenda kuurwere sabhuku asipo kudaro zvanzi nyaya haikwanisi kutongwa sabhuku asipo vayadzoka saka murume wanga atokwira kubva kwaharara akati nyaya hainetsi kana adaiso zvikuru tabuda pachena isu ngatichiendai kupolisi tobva taenda kupolisi bva taturika nyaya kupolisi polisi bva yauya bva yatora mastatement bva yata munhu achazoyakaita sei otorwa kana atorwa munhu akauya uku imimi tichakufonerai kana kukisirai meseji shuwa mukomana akauya kutorwa auya kutorwa akabva arambiwa kuenda nepurisa womumaraini akauya kumutora baba wacho bva vati nichateera naye ndege bva azoenda nababa wake vaenda nababa wake bva wadzoka vataita 2 days hatina kuona meseji hatina kufonerwa vatafonera isu mupurisa uye mupurisa webva atotanga kutishaudha zvanzi hamuna upo zvese zvamukataura mukanyepera munhu ndikamubvunza akatoramba saka nyaya hachadi kuinzwa kunoko shuwa nyaya yebva taisiya kudaro pakangoita 3 days vatabatwa nesamoni rekwachifiru sambo vatanzi tiri kudiwa kudare kwamambo tanzi tiri kudiwa kudare kwamambo tikabva taendera mukomana uyu tikati isusu tasungwa taakudiwa kudare kwamambo haukwanisi here kunotsanangura wega zvaukatsananguriwa nemwana upi uyu iye bva kana kuri kuti ivo vakuda kubhadhara pamusoro pokukubirai ndinogona kuenda koimiririra shuwa tikabva tamuka mangwana yacho bva taenda kudare tasvika kudare isu tatine mawitness 3 yanga tiinayo amai womukomana uyo akazoenda koshaudwa naamai nababa wemwana uyu
amai vaida kupisirirawo naamai vangu inini nemukomana uyu. Shuwa nyaya yabva yasvika bva yataurika mudare kudaro mukomana akabva auitinisa. Amai vacho bva auitinisa kuti shuwa ndikauya koshaudwa. Amai vangu bva auitinisa. Saka nyaya ikabva yanzi nyaya iripo ndeyekuti handiti mimi amaendera amai ava kuti vapisirire. Saka mawitness ese tayanzwa mbotaunzwa saka mushonga ndiwomba uchibata munhu. Saka imi gadzirai munhu. Patapiwa tsamba yatakapiwa kunzi fambai naye kuno vanogona kugadzira. Varege kutya kukugadzirirai kana vachigona shuwa ngawaite sei vakugadzirirei. Tikatanga kufamba tiine tsamba iyi. Tiri pakufamba tiine tsamba iyi tikapiwa mwedzi. Mwedzi wapera tikabva tasungwa futi nesamoni vatanzi tiri kudiwa kudare. Vataenda kudare zvanzi mazuva yafamba mukanyepera munhu. Tikati aiwa isati hatina kupomera munhu. Tikabva tafonera varume kuHarare vakati aiwa Changamire ngawachitipa amwe mazuva isu tifambe. Shuwa bva wapiwa amwe mazuva varume bva vaenda kwasekuru vari kuHarare iko kwanonzi sekuru Bunza Mukombe vanoita zveun'anga. Vaenda ikoko vakabvunza vakomana nyaya yamauya nayo nyaya yekubirwa. Asi kubirwa kwamukaita ndikona mbavha yenyika kumhangarirayo. Zvanzi hongu shuwa nyaya itori mudare. Ndonzi chitsvagai mari muye kuGirasi. Shuwa vakomana vakadzoka bva vazotsvaga mari bva vaenda kuGirasi. Vaenda kuGirasi kuye. Shuwa wakuratidzwa Girasi ndopa wakabva watanga kuona kubva kubirwa kwandikaitwa kutakishop gore rapera. Nemabirwo akaitwa kumba ari gore rapera. Nemabirwo akaitwa kumba futi kaviri kake gore rimwe. Zvadaro tikabva tazodzoka kudare. Tadzoka kudare tikati Changamire ndo zvabuda kuHarare. Saka zvanzi chitipai baba ava nemwana wavo. Nokuti pakubiwa kwese ukaitwa ukazotobuda baba wacho nemwana wavo. Waiba vari pamwe chete. Chitipai baba ava nemwana wavo nomupurisa wamambo vari kudiwa kuHarare. Saka Changamire bva wati iwe Kenneth tiri kuzvinzwa here zvekutaura. Chisumuka nevamwe vako muende kupi kuHarare woona zvawakaona. Uye akabva aramba akati handikwanise kufamba navo ndiri mbavha yavo ngavagadzire. Saka nyaya iye yanetsa sekudaro iri pakudaro isusu Changamire wakabva wati furi munhu wenyu ari kuramba uyu. Saka paari kuramba handikwanise kumumanikidza kuti afambe nemi. Imimi tsvagai igadzirai. Asi iwe waramba kufamba nevanhu ava. Hatichadi kukuona uchidzoka kunoku. Vanhu ava ngavachigadzira kusvika pavanenge vazowanira munhu wavo. Ndopo vachazouya mupi mudare rinori. Taenda kumba isu tese tikabva tabuda bva taenda kuHarare ari April. Tiri kuHarare tisati tadzoka tikabva tafonerwa nomunyori wamambo. Munyori wamambo bva afona zvanzi mamira pa nyaya yamirira imini kuno. Vapindura kuti yamirira isusu seiko isu tikati munhu ngaauye mukati munhu aramba mukati munhu ngaagare kumba kwake. Zvanzi aiwa ndo zvatiri kutokutsanangurirai nyaya yamirira imini. Tichidzoka isu tikamusa 7 May. Musi umwe chete tikangosiyana mabhazi ekukwira. Tichingosvika tikaswera 1 day bva tabatiwa futi nesamoni. Vatanzi tiri kudiwa kwachief. Vataenda kwachief akakunda kuuya murume ava futi. Vauya. Vataenda bva vataiwa kaChangamire. Tikati tikuzivisai kuti isu tikaenda kwatikaenda munhu uyu tikamubata iye nemwana wake. Tikati chitipai munhu uyu nemwana wake pamwe nomupurisa. Wauya waone zvatikaona. Iye bva aramba futi akandika handikwanisi kuenda kupi ikoko. Ngavaende vega. Changamire akati aiwa hazvinetsi. Kana zvandava isu taakukupai mupurisa. Mupurisa ndo amuchaenda naye. Kana mupurisa maenda naye zvaachauya nazvo ndo zvatichashanda nazvo. Shuwa mupurisa bva tamupiwa. Mupurisa bva aenda. Bva asvika bva apiwa marizausi ese akakwana ikoko kunanga ikoko. Bva auya nayo. Auya nayo bva aenda kwaChangamire. Mhanzi raChangamire iyo ichienda komusunga. Sande auye kudare. Kana auye kudare nobva unotanga wanzwa wakomana kuti vari kukunda here kuuya kudare. Kana vasiri kukunda warega kumusunga. Kana wachikunda ubva wamusunga sande auye abhadharewa zvinhu zvavo. Shuwa wakabva wauya bva wasvikira kumba kwangu. Bva taenda panetiweki bva wafona bva aiwa tinouya bva wazoenda komusunga. Sande iye taenda kudare. Ikangosvika bepa riye mupurisa bva atsanangura. Kuti ndo mafambiro andikaita. Varanzi bepa ngariwerengwe bepa bva rawerengwa. Rawerengwa bepa riye. Varanzi chiroromo uri kuzvinzwa here zvabuda pabepa iri. Saka uri kuti kudii nazvo. Bva kokana nazvo n'anga dzavo dzokutenga dzavakaenda vega. Zvanzi ko kuti dzavakaenda vega sei iwe ukanzi hande ukaita sei ukaramba zvauya ndizvozvo. Bva apikisa bva wati saka hatikwanisi kumumanikidza kubhadhara nokuti aramba. Saka nyaya iripo ndoyokuti fambai futi. Vatati hazvina kuipa tinogona kufamba futi. Vatapiwa futi mamwe mapurisa 2. Kuti tipiwe mapurisa 2 akatanga kunzi akatanga kusungiwa kwene makurukota bvanzi iwe tiri kuti ufambe nevanhu.
nyaya yakuda kuti iperese iwe kubva kumashure ndio ukamhangara ndio wanga uchipa puresha wanhanga nhasi wauya neizvi uri kuramba saka uda kuti iperesei bvazoti inini chikuriro changa ndisi kupinda mun'anga zvanzi oraiti paurikuda kuzi kupinda mun'anga chiendei kumaprofita isu tikati hongu kumaprofita tinoita sei tinoenda ye bvatawerengerwa neumwe anoita zvedhumasa anotora makamera upacho mutukutu vati kune muprofita ari pacho mutukutu asi akatouya anobva ukaranda kozoita mumwe muprofita anowanika ukatakura mumwe anowanika kumazove kujungu unodzikira pamazove ini anoita zvegirasi zvanzi inini handidi kuenda ikoko kwese ngawaende wega wagadzira zvichiti bepa rikabva kun'anga rikataura kuti munhu uyo ane n'anga yake yaanoenda inobva mumozambique ndokwaanoenda kwaakanotora mushonga yekuita sei yaanoba nayo ano mushonga yake yaatori nayo saka yakabva aramba futi kuenda kuprofita wekuglasgow vasungiwa futi purei nomakurukota vazoti aiwa hazvina kuipa ngatichifambai saka tanzi ngatichifambai kudaro bva tanzi tiri kupiwa mapurisa mawiri isu tikabva tati hapana ari kudzoka kumba iye bva taiva inini kunofambiwa nomota handidi ndoda kunofambiwa notsoka zvanzi aiwa unopiwa mukana kusvika wapisa foja yako watengesa foja yako zoita sei mozofamba isu tikati hatisi kukwanisa kuita izvozvo hapana ari kudzoka kumba kuya kwataita ngatiite sei ngatifambei shuwa nyaya ikambonetsa akati inini ndoda kunozivisa vabereki vangu kumba vapindurwa nomurume wangu kuti iwe unoenda unozivisa vabereki isu titoriona vabereki zvanzi kuda kwenyu kuti hamusi kuda kuenda kozivisa vabereki venyu zvanzi hapana chiri kukuhwadza nokuti iwewe ndiwo kwaba vazoti hora iti wana wari kutya kuti ndikaenda kumba ndinoenda kumazango yangu saka ngatifambei shuwa tikafamba tikapiwa mapurisa mawiri vatapiwa mumwe wedhurumasa anga aripo tikafamba naye futi vataenda kumuprofita anga ari pacho mutukuto yokaranda vatasvika vatapfugama vatasvika tsananguro bvadzawira futi kwaari vhidhiyo yacho tinaro bvadzawira kwaari vatasumudzira vatanzoendai futi kuno mumwe muprofita vatahaya mota yamukotodzi vataenda ikoko watakasvikira wacho bva ati handikwanisi endai pane mumwe vataenda pano mumwe bva ati handisi kukwanisa endai pane mumwe taenda pane mumwe mwacho akangoti ina handikwanisi kutsanangura zvikawanda asi pakufamba kwamuri kuita kuna naamai ava ndaona muchinjiko wakachena asi apa pana baba imimi noadzimai venyavo ndaona muchinjiko waita sei wasviba iroro odhiyo racho tinaro futi asi kwangwadoka vhidhiyo ranga sikanyatsobuda vata padoka kudaro bvatanzi ngatichidzoka ikumba mangwana atopesa kufamba mumwe wedu akabva aramba akati inini mangwana handikwanisi kuya kufamba nokuti bhani rangu nemoto ndokuchidzira foja vatatombonetsana ipapo vatapopotedzana vabvunziwa iye nomupurisa kuti saka iwe uda kuti tizofamba rini vati tinofamba musi wechitatu chitatu wacho nei ndichiona vatataiwa hamutauri kuti nei ndichiona imimi uyaitipese kuita sei kufamba ati tawirirana kuti chitatu iye mandi akaenda kwachifi chipiri vaenda futi kwachifi kwakuma3 ndopatikaona mupurisa umwe ari munharaunda yedu wataifamba nayo kwamambo vauya vatahana maita uye kuya kwandaita ndokuti mumwe wenyu anga tichienda naye mangwana kupesa kufamba uye handitizivisana amai vai kuti ndabva kwachangamire changamire nomunyori wavo wati nyaya yapera hakuchisina achafamba saka mangwana hatichaendi kuita sei kofamba tikati kosei zvadaro isusu ringonzi nyaya yapera here nezvinhu zvedu zvatikaparadza zvesei zvino zvikabiwa zvanzi hatisi kuziva ndikati nhamba dzemunyori ndinadzo handei panetiweki vataenda panetiweki vatamufonera munyori uye bva azviramba odhiyo ndikataura naye tichimufonera panyaya iyoyo nditori naro futi vati aiwa shuwa mukomana akauya asati ambotaura nyaya yokuti nyaya yapera isu imimi endai mopedzisa kufamba tikati horaiti mangwana acho kuseni tikamuka isu tese nemapurisa nevedhurumasi uye bva tasangana pacho mutukutu ndopanga tisanganira tichienda ukatakura tasangana ipapo iye haana kuuya mumwe mupurisa uye bva afona futi nefoni yangu bva afonera mumwe mupurisa wekwamambo anonzi choruo mupurisa webva ati ukaona asina kuya zvikiro kuti atokupa nenyaya imimi dzoka ine zvamukawana pawiri ipapo purazi bepa rikabva kuharare riye patokwana patatu ngaauye abhadhare vanhu zvinhu zvavo ibva imaenda komusunga kuti sandisangane kudaro shabva aenda bva azivisiyo azivisa kudaro friday tikanzwa kuti akaenda kwachifi saturday bva tanzwa kuti aenda kwachifi sunday bva taenda varume wedu wese wakauya saturday sunday taenda kudaro bva wasvika bvanzi mapurisa tsanangurai mapurisa ese ari 2 bva yatsanangura bvanzi vedhurumasi tsanangura bva atsanangura kudaro changamire bva wati chiroroma izvi zvese izvi pakufamba kwese ukaitika zviri kureva kuti shuwa une mhosva wabatwa saka uri kuti kudii nazvo dzinoiti kupokana nazvo mukandimanikidza kuti famba indosaka ndairamba kufamba changamire bva watongoti nyaya iripo ndeyekuti inini handikwanisi kumumanikidza kuti akubhadharei kana ari kuramba saka imimi fambai mutsvaga vanogadzira kusvika azoremara ndokuti mubhadha wenyaya yenyu
Kashuwa varume vakabva vakumbira vakati changamire zvamataura tazvinzwa takukumbirawo transfer vanzi handikwanisi kupa transfer inoenda kuno umwe mambo ikatongwa mudare rino haitona kumwe mambo wainoenda nokupa inoenda kwaMagistrate vataiva tinyorere iyo kuenda kupi kwaMagistrate yacho zvanzi alright munyori bhanzi tinyorere tsamba zvanzi kuti yamari $20 kuti kunyorere bepa kuenda kwaMagistrate vatabvisa $20 iye tabvisa $20 ire zvanzi bepa rokunyorera chapana vatagara vatazota ngatitorei mari yedu vatatora mari yedu vatachitora bepa riye zvanzi andichazokusendera ipafoni kutaura varume vaye vadzokera kuHarare showakaramba achinetswa nevarume vaye vari kuHarare kuti senda zvanzi ndichakusenderai isusu bvatazopinda muhodhi bvataenda futi ikoko shuwa tikasvika pashope yemunyori uyu tikagara tikataura nomukadzi wacho zvanzi varipo vari pamusangano wepamatepe apo ndaendi kutumirei munhu vauye shuwa tikapagara zve2 hours pakatumiwa mutumi mutatu munyori uya haana kuuya vazoita zvekushedzwa nadzimai wacho bva auya akangouya padhuze kudai so vatonzi svikai vanhu vakagarapo vari kudai mimi ingandabvira kare kutumirai mutumi wani zvanzi aina handisiwe ikoko iveve ndiwe uya kuno zvanzi mukadzi uya handiuye ikoko kainga ndikuti vanhu vari kudai mimi shuwa akaramba akamira ipapo kusvika isu tasumuka vatabuda tikatofamba kusvika pezira tisatooneka akangomira akatitarisa ndo mabudiro atikaita kuzosvika tiuyewo mudare rinori aita yamauya nayo yasiyana noyamuka imimi mamangala kuti mukabiwa yakamangala kuti ndikadini ndikapomewa saka imimi nyaya yenyu ndo yenyu tinotonga nyaya yenyu itatonga iya asipo aramba kuuya kulewa kuti tinge tichitayo anomhosva kana dai anga asina mhosva anomhosva takuda kunzwa kuna amai awa kuti zvavari kuda kutsanangurawo here saka mumati mari yenyu yose tiri 1,500 pane vana kupi yoyo vane vana kupi yofoja kuno tikanzwa kuti wakachaya kuna sekretari wachitaura kuti nyaya iyo tikaitonga yawakatonga ndoyo munhu akapa yamuri kumhangara kuno ndimi mukumhangara kuti tikabiwa tikuda kubhadhara mubhadhari wedu saka ndoiri kuno yokupo iyo aiwa hatineiona iwe isusu tikuda yamuka mhangara kuno kuti isi tikabiwa tikuda mubhadhari wedu wezvinhu zvedu zvinoita 1,500 saka meno kuti munhu wenyu achawanikwa sei achaita sei zvaakusimba nemi kuti muchaita sei asi taona kuti munhu wenyu anomhosva kana aramba kuuya anomhosva kana kuti arambisira kunzi aiwa ana mambo kuti aiwa usaende yenyu yamuri kumhangara kuna haisi ndo ikafanana noiri imi mukuda zvinhu zvenyu haina date yokunzi munozoenzwa musi wakati kana mangwana kana lini chero inenge yakenda nokuti aramba no time to pay nokuti haana kuya kudai saka zvinhu zvatongoti from now kusvika zvinambekanika kuti munhu kana aita mhosva hanzi kwanzi tobvunza kwadare apa kuti naiwe utati ungabvumi here kubhadhara hakuna munhu anobvuma kubhadhara kana munhu ane mhosva anongobhadhara nemhosva dzake